Okay, tara yenyu inini ndinonzi Nolini Mahoyo, ndiri youth chairman kuparty yeZANU-PF. Dambudziko ranetsa munharaunda medu, mune vanhu vari kungourayiwa zvekuti tinotoona zvechokwadi kuti munhu aurayiwa. Vazhinji vacho vari kuchekwa nemapanga, vanotemwa, kutsemurwa mwoyo. Asi tiri kuzvitarisa munharaunda, hapana kana action iri kutorwa kubva kuno vakafa. Ndofunga wakutogona kusvika kana 10. Saka pana azopedzisira kufa, takazama kubvisa madhora senharaunda. Takadaombozama kuaprocha masabhuku edu, masabhuku akati zvionerei. Chero nanhasi taaprocha wakati atimo mukati menyaya yenyu, asi isusu tiri kurwadziwa kuti mafiro ari kuita vanhu ava. Tikamboaprocha mukoma Everson tikataura nawo, vakamboti rifeya kuna wamukotsanjera, ndo vari kudiwa zveshuwa nenharaunda. Asi tazama kutaurirana nawo, isusu hatisi kwanisa kunzwanana nawo. Ndosaka tauya kuno kuna mambo kuti tibatsireiwo. Tine mari yedu yatazama kuunganidza madhora senharaunda 600. Tiri kukumbirawo chiremba chimbotitaurira kuti chii chiri kuenda nechimwe munharaunda, kuti vanhu vaite basa rekuchekana zvichingonyararwa kusvika pane hapo nhasi. Obvious kana masumuka kudai. Pane wamutori naye mufungwa dzenyu kana kuti wemurutoziva. Akufungirana tatoziva kana vanhu vatoita kanzatu kakadaiwo. Inizvi kuti pane paurutoziva, pane uripo wamagara mutoziva kana kuti wamutofungira. And anyway, hamuna problem. Igai titaure naye. Tiite kuti at least abatsire vanhu. Wezwa vanhu kana mautora nyaya kuti vanhu vakutofa kusvika ma10 ka. Hazvichatauri chiri. It means pa area yatoshata. Yatoshata, saka it's okay. Panzani? Tinobatana. Ndatosiya even number dzangu. Ishe wenyu ndiani? Ishe wedu ndiishe Mutetwa. Ari aware hake. Watatakapiwa naSabhuku Nyere, iwo mumiririri waishe Mutetwa, wanga wakatitaura ina Ishe Nemaunga. Saka Ishe Nemaunga tatawaudza tichinge tatowakumbira kuti iwo vatipo transport kuuya kuno kwachinge wati vanotiperekedza. Dheira vaida kutiperekedza, takazonzwa kuti hamupo. Saka nhasi tazongokonfirmawo tikanzwa kuti muripo Changamire. Tiri kurwadziwa, ndosaka mazongoona tabva tafamba kusvika kuno. Pane pandisina kuzwisa. Mati Ishe wenyu ndimuponda? Ishe vanoshanda kwedu ndiishe Muponda. Asi Ishe Nemaunga kana kuine nyaya dziriko pawarehouse ndo vanouya. Handiziva hangu mashandidzirane eofisi yavo. Ndinonyanya kuda kuti munhu amirire nyaya dzake. Dzeru kufuyi dzeufa kuwanhu. This is a very sensitive issue. Yoda kuti Ishe wacho kuti dzenzvimbo azive. Because right now ndikati pada kutaurwa nevadzimu. Anotaura ndiani akamira nzvimbo iyo. Pada kuombererwa. Auya mukotsanjera wabva swati right. Ishe isa maoko. Hapana Ishe. Isa maoko. Handiti kuti tipinde munzvimbo yani yako. Anoisa maoko ndiani? Ipapo Changamire ndiishe waifanira. Asi isusu hataigona kujamba kusvika pana Ishe. Takatangira pamasabhuku edu. Masabhuku abva apindura kuti zvinhu zvenyu zviitirei mega. Saka isusu pane patitatadza kakunzwisisa kuti masabhuku sei ati zviitirei mega muri kufiwa zvakadai. Aiwa. Sabhuku anoti zviitei zvega mega sei. Ini ndosaka ndatika munoda munhu taura izvo kuti Ishe wakati. Because masabhuku anopiwa instruction naIshe. Ishe wakati, Ishe hamusana mataura naye. Saka it's okay. Ndakutaura naye ndini. Iye Ishe wacho. Zvokuti angatori panapa. Dai matoziya asati aenda. Afanonga nyaya yake yavatodi. Atoigadzirisa nyaya yake. Saka it's okay. Tinoigadzirisa totaura nemukuru wacho tadi. Utauya kubatsira. Tinotenda. Asi kana muine vamutoziya
Zvakandonaka kuti mugare makanyora tumapepa. Because mapurisa anoona pekutangira. Tumapepa changamire kunyorwa kana kusanyorwa hatuna basa nekuti pane vari kuti wakaona wanga wakaungana pabhodhi usiku hwacho. Ari kutaura nditatenda Sango. Ari kuti ndakaona pabhodhi paina Joseph Alphonse mukomana wekwatambara nemumwe anzani vari kutsanangurwa ende vari kutsanangurwa wauya kuzobvunzwawo neCID vari kuti isusu taiwapo pabhodhi but tatandoionawo iri kubuda ropa asi isati yatofa but hapana wawakataurira kwakunyarara kusvikira munhu uyu afa ende anga akachekwa zvinorwadza. Saka CID kuti CID isati tapinda muofisi mayo but tiri kundoona unga iri kundosenza asi hazvina zvazviri kutisenzera banga kuti kubva kune wesafawa vari kumangarwa kupolisi asi anzaisa hatisomboiona saka taakuda traditional kuti zvibhurombobuda kuti ndiani uri kuita basa iri pakati apo. Mapatsi vanhu vanenge akakwana, wamwe wanenge wakakwana wamwe wanenge wasina wamwe wari tonhongwa waura satimi mudehwe akatonhongwa nemadziso esaperohiwa neshiri saka hatichazivi kuti magora zveshuwa here zviri kutaurwa chimbori chii. Sitauda kuziva bedzi kuti chiri kuuraya vanhu munharaunda chii chinocheka ndiani. No, it's okay. Pakanaka tinobatsirana. Muna sabhuku wepanzvimbo pari kuitira chinhu zvimi muri kutora collective kuti masabhuku but padombo rutinhira pane mashopsi pana sabhuku bosisi kana tudhira neinsuka tinoda kudhira nemunhu wani sabhuku ari kusa ane zvinhu zviri kuitika munharaunda yake ari kuresista kuti vanhu vabatsire ndeupi. Wamwe masabhuku anozobatsira hawo wese asi zvinotangira pana sabhuku ane nharaunda yaitikira zvinhu yasvipa mutana. Zviripo changamire ngezvekuti sabhuku muridzi wenharaunda iyi akabva kufa yanga iri nharaunda yasabhuku Chimbozi ndobva pagadzwa sabhuku aripo uchiri munyowani uri kuteera wari pamberi. Pane aripo anotungamira masabhuku apa resettlement pedipo pane masabhuku 6 panzvimbo imwe mavillage ka asi pane ari mumiririri washe. Ari mumiririri washe ndiye uri kuti ndinogara meeting nemasabhuku zveshuwa pakutanga sezuro wakati wari kugara meeting vanogona kutibatsira vachiwizouya nesu kana kutitsvitsa but nhasi patazoda kuti tichiwa approach ndopo wabva watipindura kuti isusu ka mukati mezvinhu zvenyu izvi isusu hatimo. Saka isusu taakuzvitora tiri kuti pamwe wane mafungiro ekuti Mukotsanjera ungango yakabata zvavo endi awa wanga waripo awa mumiriri wenyu uyu Changamire wakasimuka iwo wachibva wati isusu takakumbira mukoma Everson taurewo nevabereki noti vabereki ndo chichemo chainacho chekuti dai matitsvagira chiremba. Wakabva wasimuka mumiriri washe akati inini ka vanhu vese vanofunga kuti ndinorima nekuromba kana mazounza Mukotsanjera mozoya pano mondibata saka taona kuti pamwe ndizvo wasiri rudawo. kubata nezvasi nokufambira abati mutana unochena. Aiwa, it's okay. Pakanaka tinoigadzisa hapana chakamboshata tinokubatsira matishendiyanizve mutetwa imi chengeta ichi chengeta mari yenyu tinotaura naye then tomutaura anouya chikubatsira Tinotenda. basa chengeta mari.